Those are not ours, yes, here. Yes, yes, sir. Huh? What are you doing? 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 Confusion. Since I just said that, I can't see you. Jimbo. It's just moving somewhere on your way. So, give me a piece of it. And I got this line, Marian. Through phone, I swear I would die a phone. No, sir, I put a carriage in jacket a bit. The way I could do zero to any of it when I'm sure. I got to go. I'm not sure. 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 I'm going to go to the house. Nditori nao. Chokera kumuganga chokera. Ai, mota yawira pamzura. Ha? Tatu ati mira ipapo rega ndinotaura sawira kuti chi? Chimizvira zvaita. Isa. Ai wakati keshiripo. Nakoni kuti vadi bai. Eh? Isa South Africa ka. Eh? Isa South Africa. Ai wanda kashuona ini. Takashuona. Oh. Mundire bhinoka. Deko iza zvaitika. Maria ndanaka isvatsi. Saka we deko zvaitora ati Maria. You walk at Sansia Ishom and Mazon, Nuti, my charges, Wakazodesi, Akandro, Sakatus on the Papa, as a parent, it was a Kumodoka. Oh, I'm a chair, Rotanzi, Mazambiata. So, you didn't do them quite on the Dun, the Jemujak, and the Munapan's wedding. I'm round, it's a book of the road. I don't know what I'm doing. No problem. Rusambo. 4,132 dollars. I'm sorry, Baba.
zero ti paritamba ba. Hamsi mahamu iba matongo ti kwe pakese. Kwe mkana mahamu hamsi na kunya tsurungi ke maka mawingi. Tanti chingo kumbiro ka baba kuti. Mungo ti dzikisi yone kuti ka. Munoona baba. Kurura na kubata nza. Ukama. Andi mungu kuzoni. Iwo ulisa wira wangu. Plus food. Andi mungu kuzoni. I'm sorry. Uchema kwenche amuzima yanya ili na ingwa nangu. Ha? Pane shama ita kuti 1,000. Munga chema kuzimana tika shuka pa 7. Yezu malama mchuko chema chedi. Ayu waza nyanya. I'm sorry Megu. Pamzore. Regaiti mbo zivisira na panza patuone utinotangira papi. Asi, sawira machaji lako. Wacha mbona vore tenza gonyeti. Andi. Mbutika, shumwe shinuka, mruku shinyanyi. Amusiko shonao. Shamuru kita amusiko unwa ati mruku shinyanyi erini. Shiku. Mruku wamesera vanu manimi. Imi mwanandi wangu. Taura ni mkwashi. Asi mkwashi angaru kuti butile gireo ni kuno unoka kwa tasu hichao. Saka angaru kuti zonizo mari ishi mombo idzosa. Tuenda kuno rongi kakupi kuwarare. Tuzo chidzoka. So enu tuitasi since mataura mari ya katu ola. Do papa ninyaya. Koye zvimwe zvinhu munochema-chema. Munochema-chema tichidzikisirana. Tamboramba here nhai kudzikisa? Taramba racho. Ndo zvandachitaura. Hatina kumboramba kudzikisa. Ndo zvandachitaura. Ngoti mwangu. Pamusoro. Isusu hatina kuramba kudzikisa. Kana ati yakuda mari yake. Iyi mari hatisi kumupa. Zvoenderanawo nekuti pedzira nguva kwaaita nekutungadza nekuita sei. I Maria se llama esa vida. Oh. Vamos a ver. Anda tora na babo mkuma. Regendi chibuenda panzi nino tora ni mkumana. Tuona utitinga gadzi zane se. Tora na kuripo kuwa kwa ukama. Nuchema chema. Icho kwa. Inino njijijigis. Na burambe. Asa wira. Shua tasa imone chakita kana mwana. I'm not sure if you're going to be able to do it. I don't know. Kukovarika
gara uchinye mwerera nguva dzose kwa zvandatara sazvinonzwi here ndatika mari yangu ngaidzoke kamukuto ndiwestira chamini sanbate koyunda eh naizvako mari yangu ndikuda bheke imimi mari yangu ndicharge haisi iwe ndati sanbate mari yangu ndicharge imi maisiri wemi manditaura kuti rusambe imi kuda mari 8000 ndiwana kupiko 8000 nini eh Iwe, do you want to be 8000 nini? Maria mai chayo chayo mantaro 5000 ndikachema chomo kuti 3000. Ndito zere mari yangu I can't do this. Ani mbuzona. Bam nini? Ani mbuzona. Ah. Sawira wenyu. Shamwanga, ndikatuta kuti chokwadi. Mari chaya hip. Nokuva pane chitsotsi chaitwa na Gringo, ndi Gringo chii. Aiwa, ine zvechitsotsi chakandini na zvanditi yama yenyu. Ndimunoziyana naye. Ini mari yangu chete. Iya, itaende. Aiwa, mari yangu. Ndi mari yangu. Mara zvamakuchana. I'm going to go to the house.